Greetings Muria Zimbabwe, welcome pano paHatirare podcast. Kandinaye mukomana apo patinenge tichitaura nyaya dziri kuitika muno muZimbabwe ende hapana watiri kutya. Hatirare wadii? Indotya hangu president. Mukuru anotyisa adokunyepera because you know nyaya dzepolitics bro. Let's just start off ipapa. Exactly. Nyaya dzepolitics bro adokunyepera dzine maviews on YouTube but takada kutarisa majournalist chaiwo anopisa ataitofungidzira kuti ava hapana zvinowawana kutaura kwatiri kuita kunoku vari pama1 now tinoramba edu tichimira nawo samukoma wedu but hatingazomire nawo tiri pakutuka futi mukuru wenyika because at the end of the day isusu anamai wedu havakwanisi kuafoda malawyer tisu toda kutotiraiwo kuita mabreadwinners so I think with all due respect nyaya dzepolitics dzinofanira kutaurwa uchiziva kuti kana wakazowingwa padheni unokwanisawo iwewe kuonekera usiri kubatwa nemhosva kana amai wako akachema wachiumburuka wachiti mwana wangu kani vanokwanisa kunzwikwa but nevertheless mukomana ngatisatambire ikoko akubatwe life yekurarama uchitena uchichoka mundara zviri nani edu tichike dhora chairo than kuswera tichirwarawa marounds. Exactly. Okay, tiri ipapo Hatirare nyaya dziri kupisa uri kudziziya and zvatiri kumbotaura zvamanje uno tikutaura kuti mukoma wedu Zigo ene majournalist chii chiri kunatsoitika. Mukoma wedu wekuSHTV wakasungwa, mukoma Zigo futi hanzi vari kuisungiswa naProfet Miracle Paul nenyaya yekuti ivo vakataura muromo wekuti hanzi Prophet Miracle Paul ifeki. Zigo antoriri nharo kana wakanazodzika wakamudza zvavakataura nezuro ndo zvandiri kutaura Zigo ini ndofunga kuti Zigo ari kuziya pakatsika handiti Zigo anenge achizoti aiwa handindenge ndetswe nevanhu ava hanzi Prophet Miracle hanzi ngaandorove nemheni kana ari wechokwadi uri hanzi kumupa 24 hours but ndarove nemheni kana ari wechokwadi ndakatomiroko kuna mnachirwa nemheni because pane mheni mukoma Zigo muriko here pane mheni yamborira but yavari safe and andokunyebera mukoma Zigo is that one guy wekuti inini so far ndakunatsoona kuti mukoma Zigo anotamba naPassion Java so I don't think kuti mari is a problem yekurowa counter or yekurwisa this lawsuit. Aiwa mukoma Zigo akasimba zvekusimba pavari bo. Okay, iwewe what's your take panyaya ya Prophet Makandiwa because nyaya ya Prophet Makandiwa ndo yakatangisa zvese izvozvo anditi do you think kuti zvinhu zvakataurwa naProfet Makandiwa zvine umwari? Ini ndoti zvine umwari zvine umwari wakasimba chaiwo nekuti iwewo hamu kana uri muprofita chingoenda akaoneradza kuti uri munhu waMwari. And the other thing chandiri kuona Hatirare mapostori ari kukwata ese so far ndikunzwa vari kutaura because does this mean kuti mapostori haana simba oro kumapostori hakuna mweya? Mind you kuti inini pachangu ndiri mwana wemupostori ndakazvarwa muchipostori ndiri mupostori but response dzandiri kuona I think mapostori it was far much better kuti vanyarare than kukomenta nyaya iyi. Vari vamwe vanhu ka vaisatombobuda vachitaura kuti zvakaitwa naProfeti Emmanuel Makandiwa zvakashata. Ndikuzoona mwari kuti hanzi handi ekupari toradzana masimbe kumutsa zvirema ko apa muri unoradzana masimbe kuona miliyoni. And the other thing kune munhu wese mupostori oro munhu wese ari kuti kune vanhu vanomutsa zvirema garai maenda kupari kwacho zvamurimi kwamungori mega endai kupari. Why muruda kuenda naProfet Emmanuel Makandiwa kupari rinyatwa just to prove a point yekuti munobatsira? Ini ndodzoka papoint yekuti vanhu vazhinji vanoprofita vakaromba. Why varuda kuzviprova pakamera kuti toporesa zvirema kutsvaga macustomers kwakuda kuita? And the other thing chandiri kuona inini bro ndechekuti vanhu vari kutaura kuti hanzi Prophet Makandiwa uda kutora mapowers evamwe wese ari kutaura izvozvozvo kana uri muprofita uri kutaura muromo wekuti Prophet Makandiwa wari kuda kutora mapowers ako you are foolish and haushandiswe naMwari because simba raMwari haritye zvekuti hanzi kune n'anga haritye kuti hanzi mapowers anopera we have vanhu kutaura kwatiri kuti akunoku mudhara ndikukunyebera we have a lot of prophets tichitanga pana baba Johani chaiwo baba Johani vaienda pamabira uri kunzwa here bro vachinodemonstrata simba raMwari hanzi vaisatya zvezveunzi hanzi n'anga hanzi ivo vacho waitoshedzera kuti okay uyai vese vane zvinhu zvavo isai zvinhu zvenyu apa tizviparadze hanzi kwangu kutori nevanhu vaitofamba
pana baba Joan pasaidi pawo right hand man vachifamba pasaidi pababa Joan vachitoda kutowadonhedza iwo nenyanga dzavo kutoti munhu uyu zvaari kuita ngadoni waiziya but hapana zvese zvozvo zvazvinokwanisa kumbowadonhedza. So imimi mambowa anani, simba renyu riri kubva kunani ramuri kutya kutorerwa nhasi? Inini so far kubva paitwa challenge iyi, kubva pazvataurwa handisati ndabhilivha kuti pane vanhu vese vatinoona pama-TV, vanobuda pama-TV, alright, maprofita ane mbiri muZimbabwe, handisi kubhilivha kuti ndiye amwari. True bro, hakuna muprofita ari kutaura zvekusapota chinhu ichi Exactly. isarongoti because why are you mentioning because? Ndo pane nyaya yangu ini bro, handiri kukunyepera. Vanhu maprofita chaiwo chaiwo ana Elijah vaichallenja vapedza kudonhedzesa moto. Elijah akasvika pakuti imimi namatai mwari wenyu Bhaari obatidzisa chigutsa chemoto ichi wanzwa. Elijah akati alright manamata, akatotuka akamoka Bhaari akati chemai tinzwe Bhaari wenyu anzwe. Umburukai apa Bhaari wenyu anzwe. Bhaari haana kudonhedzesa moto. Bhaari vashedzera kuti alright mapedza maneta because vanhu ava vakatora mazuva hanzi mahours aakatora vachida kushedza moto. Hanzi alright, let me demonstrate you power. Dirai mabhaketsi emvura pahunitsi. Hanzi pakadirwa magalons nemagalons emvura. Padirwa magalons emvura akabva angonomira waiziya. Vataura zvaakataura ndakanganwa hangu, handisi munhu anogara achiverenga bhaibheri, but anenge akataura kuti kana ndiri muprofita wechokwadi, kana ndiri muprofita wenyu ngapabvire. Saka why imimi muri kutadza kungoita zvakaitwa nemadzibaba enyu amuri kuti akatumwa? Wakutovadzisa bhaibheri. Maprofita aya hafambi nebhaibheri aya. Ndo muonero wanda kutozvita. Anofamba nemidzi. Because handiri kunyebera bro, hakuna munhu waMwari anofanira kutya kana kuti hanzi kubuda achikomenda achiedzera kuti hazviiti. Muda kutora mapowers. Munotogadzira vhidhiyo rine wana waita zvekutsipikwa. Ukaona kuti kadhiri katsipikwa kanenge handiri kunyebera. Zvakaprova something. Why are we using matems asiko kuBhaibheri? Because not just kuBhaibheri, matems ekuti kutsipikwa hawanikwe muvhocabulary reChristianity bro. Chokwadi. Handiri kunyebera kutsipikwa. Let me just give you a brief. Kutsipikwa zvakafanana kuti iwe watirari wauya panapa ndiri pasowe pangu ndoti hanzi mweya wako iwewe iri kukuteera ndaitora ndauisa mumbiya, ndaisa mumbiya ndobva ndanoikwidibira. Kana kuti uri kuteerwa nemweya wengozi ndoda kuti alright, let me tsipika this mweya wengozi ndobva ndaunousungirira ndoita zvandinoita ritual rangu, ndokunonzi kutsipika ikoko. Zvinhu izvi hazvina umwari bro. Ukuku vanhu vakangonzi uya utaure zviri muhomwe. Prophet Emmanuel Makandiwa vanoda kubata musoro wemunhu. Kuti ndinamate kuti haleluya chiya. Zvangonzi uya mutaure zviri muhomwe. Takuona maprofita chona nemukurumbira atinotemba nawo atiti kuti ava vapalisti randiri kufungira ndianenge ari pekutanga. And the other thing, registration yakaitwa kuti imimi wemapostori musagare nen'anga. Handiti muri kuitira kuti imimi muzikanwa kunzi vanhu vauya kucompetition vakagara section yavo iyo. Kwete zvese zvamakuda kutori toda kuzogarisirwe ikokoko onzi vamwe achiti hanzi ndoda unotora ivhu ronesa kutora ivhu repaUFIC kana muchirida, kana paina ari kuti ari kuda ivhu repaUFIC ndinonoritora inini mbune ndokuigira woitaka zvauri kutaura. Tinozoda ivhu repakati, onda ivhu repakati pano pane silabu unowana kupi ivhu. Noti paningi pano paauta ya Prophet Emmanuel Makandiwa handiri kunyebera bro, pakawakwa panhu paipa hapana ivhu. Asi kana muchiri henyu ivhu rekumaparking lots repagedhi inini mbune ndonokutorerai, harirambidzwe munhu ivhu reri wanzwa. Inini handisi kutomboona kuchienda muprofita. Vanhu vari kukwata. Vari kukwata. Hapana munhu ari kutaura zviri straight izvi kuti ndichaenda nonotora aiwa vari kunyepa. Aiwa, ngatisiyirei nyaya iyi musoisandi. Sunday tatosvika. Ende ndakatoimirirawo Sunday nyaya yacho. Hatirare. Sewiki newo wakanda pakitchen. Chakanaka mukaka uri ngwemunyo. Ende aiwa tiringoti makorokoto kuna madzimai Lulu officially amai Chivayo. Exactly. Ende mavideos awo ari kutrenda ka uri kumaona here. Ende pambakachenwa. Grocery rawo yari murori baba. Vanotovhura shopu ka. Zvekutodaro. Vanovhura shopu. Ende mari yacho yabviswa. Yakawanda. 125. Sofa ndo yatambonzwa nemakuwa. Haisati ya official. Pane tunozomwaiwa. Kaka vasati vapedza akaita zvishandwa. Waone
era na Fegi vakarova mabonfela. But waiona sei mabhingwe? Yemabhingwe iri tricky bro. Andokunyepera because you know I think kuti society yedu sevanhu inoita zvimwe zvinhu we tend to turn a blind eye pazvimwe zvinhu simply because pane mari or kuti simply because dzanyaya dzekuti bhegi rapo because maroro aya anga asiri maroro edu kaisusu atoda kunoita isusu maroro emari maroro embinga bro usatambe nepekunzi panoenda motikari maRolls Royce mabenzi machichika bro. So at the end of the day I think kakasitomu kekuti hanzi Fegi anga akapfeka maglass achitsenga bubblegum hakana basa because vanhu vave as you so pavideo vanga vakachitomberawo maoko vanga vakagariswa pasi nemari yavo inase wiki neuyoyoyo mutemo unongoti garai papi pasi they abided pamacultural values edu yawo wakama-uplifta waiziya. So at the end of the day I think kuti zvimwe zvinhu tinogona kuda kuti futi nyongoro but mukwasha uyu haasi wekumba kwedu haasi wekumba kwenyu haasi ndewekwavo zvekutoti ivo hazvitoshamise patori nemakusheni ekuti vanhu vagare pari comfortable. Exactly. Ndatidzoke kumashure amo iwe nyaya yaEmmanuel Makandiwa iyi Dr. Bond watarisirawo here? I think kuti Dr. Bond we can't put Dr. Bond panyaya iyi since paine zvinhu zviri kunetsa mukati melife mavo as you know or as you have heard kuti Dr. Bond vane nyaya dzavo dzekuti vaimbonzi vari kupenga or should I say vari kunzi vari kutsomwa nemweya tsvina but Dr. Bond vane chiprofita 1 chavakambondiitira. I don't know if chanchiri chiprofita or he was just bragging nenyaya yekuti mukomana anga ari wavo. Dr. Bond baba wakaprofita Master H vakashedzera kuti Master H is going to be the biggest thing in Zimbabwe. Ine ndo zviri kutoitika wangu andikunyepera Master H mafambiro awo ari kuita zvamanje tarisawo nemanagement yawo. Master H ari kupisa vari kuenda kunana Jamaica vachiruwa mangoma vakatirwera mamwe mangoma ekutoti even mavhesi awo ari kupinda pamakolabo. Takaona kadzakugona chiJomaka